yemutungamiriri wenyika ino President Mnangagwa. Urukunzi wakafurira amai maurukira. Ndakauya ndikadedzwa nemunext door wako. Ndikanzwa uchitaura namai maurukira kuti vasanopinda vasachekwa nyora kudare kunganga kwavanga vaita se vapinda. Imamai mune shamwari here? Handina shamwari. Sei musina shamwari munzvimbo mune vanhu vakawanda kudai? Handitori nawo rudzi nawo. Ndosaka ndingotamba yangu ndiri ndega. Inotonzi shamwari yangu mwana wangu kana gogobhunu. Ndiye munhu anotomboya chitandara neni kumba kwangu. Dei angasina kutaura nezvamambo asina mishina zita ramambo kwakuri kungotsiudzana kwedu pokugara but paakazotaura zvekwamambo manje ndipo ndakabva ndaramira kuti aiwa wangodzikisiri mambo tingokuseya wakadaro vamwe vese ava vanga vakuokera kuda kuti vazodzidza chii Zita Ani? Justina. What is my code? 50. Yeah? 50. Phone number yako? 0774 123 455. ID? 63 10 25 8T. 8T. Pane 7 manamba pakati pa. 102525 8T 26. 8T 25. 8T 26. Pane 7 manamba. Okay, kumusha kwauri kwandiri zveshe Mvuri Country Club. Akusi kumusha kwao. Ani muruvunza kwandiri zveshe. Kumusha kwaunobva. Ini kumusha. Kune vabereki vako. Kune vabereki vangu kuGokwe. Gokwe papi. Gokwe nembudzi apa Mutora. Claim. Nemusha huru yekushora mambo. Uchiti hautongwe navo. Ngavatonge kumba kwavo. Havana simba rekubvisa paugere. Uye hautambirisa mundi ravo. Kana risina chidhindo. Chine signature yemutungamiriri wenyika ino President Mnangagwa. Ini Stina Chibi. Ini Stina Chibi. Ndio ndisanichataura chokwadi. Chokwadi chega pasina manyepo. Mwari ngandibatsire. Unondani? Justina Chibi.
Justina Chibi muchibva kupi? Muchibva kuGogwe. Muchibva kuGogwe. Kuno munogara kupi? Mburi Country Club. Country Club Mburi. Nyaya yamagariro apo ndei? Nyaya ndagarira pano ndekuti ndakatambidzwa samoni ndichinzi ndakashora mambo. Mwatambidzwa samoni muchinzi makashora mambo? Hongu. Munogara muri vangani pamunogara? Pamba pangu patinogara pane mhuri 3. Mhuri 3 dzakamira sei? Pane vari kuseri kuna sekuru nemuzukuru, kozouya ini ndiri kuseri ndiri ndega nemhuri yangu. Muri mega nemhuri yenyu? Hongu. Saka vamwe vacho vari kupi vakatukawo mambo? Handizivi, ini samoni rakangounzwa kwandiri ndichinzi ndini ndakashora mambo. Imimi ndimi makaunzwa kuti ndimi makatuka mambo? Samoni samoni rakanangana nemi chete? ini ndakaona rakauya kwandiri nokuti ndotori naro mubhuku. Samoni racho rakauya naro kwandiri. Kubvunza kwandiri kuita nekuti samoni rakanangana nemi? Rakauya rakanangana nemi ndirangu. Ndiri kubvunza kuti mese muri ipapo makapirwa here masamoni kana kuti imi ndimi chete makapirwa samoni? Ndakangonzwa uchinzi ndini ndakapirwa samoni chete. Alright. Nemhosva yekuti makatuka mambo? Ndiri kunzi ndakashora mambo. Mukunzi makashora mambo? Vakaonei kuti vazokupai mhosva yakadaro? Nekuti vamwe vese havana kupiwa kana matsamba kuti vakashora mambo? Kusaziva hangu kuti vanga vaonei nokuti ndakangoona ndakutambidzwa. Chinoitika ndechekuti imimi mazwi ekushora mambo aripo kwamuri, ndosaka rakanangana nemi. Manzwi acho ari kunzi aripo ekushora mambo. Ndoandoda kuzivawo kuti ndakamataura ndiri kupi manzwi acho. Nevakanzwa ndichitaura minani? Handina kumbotaura mashoko akadaro. Makataura yekuti kudii? Vana wachakaitika musi wa3 vakauya pamba pangu nditobuda ndikuenda kubasa. Musi wa 3 October. 3 October. Vakauya vari pamba pangu vari vaviri, Precious nani na Special. Ndokuuya madam tauya tine nyaya yatiri kunzwa. Uri kunzi wakati ina handisi kugara munyika yamambo, ndiri kugara nyika yeZimbabwe. Makanzwa nani? Zvikanzi ndo zviri kutaurika. Pondiudzei munhu akataura. Zvikanzi ndo nyaya yasara kupi kumugodhi. Ndikati manje ini kana zviri zvemakuhwa handite sei? Handiteereri. Endai motaura nyaya dzenyu kupi ikoko. Muri tondinonotsa kupi kuenda kubasa. Precious ndobva anditi haisiyo yega nyaya yatavinga pano. Uri kunzi wakafurira amai Maurukira. Ndakauya ndikadedzwa nemunext door wako. Ndikanzwa uchitaura namai Maurukira kuti vasanopinda vasachekwa nyora kudarira kung'anga kwavanga vaita sei vapinda. Precious, zvawakazvinzwa iwewe wakadedzwa. Ukauya kunext door kwangu ukanzwa ndichitaura namai Maurukira. Kwakaregerei kubuda ikoko kumba kwacho wakauya ndiri mumba mangu namai Maurukira. Ukauya kuzonditsiura ipapo kana kuti ukauya kuzondiudza kuti ichokwadi ndazvinzwira ndega. Ini nyaya dzemakuhwa handite sei? Handidzitambiri. Regai ndibuda hangu ndiende kupi? Kubasa. Ndakubuda pagedhi zvikanzi wakuvhara gedhi. Matara ari kuita sei? Ari kuvharwa nhasi. Ndikati saka mamati kudii? Zvikanzi uri kudii wakakudari? Iwa usati waita sei? Wapinda kudari. Ndikati aiwa inini zvekumatare handiko muurongwa hwenyu. Ndopandakabuda ndakutofamba kuti ndiende. Uyu Precious ndopakashedzera kuti iwe ndo uri first kupa Samoni. Samoni ririrei rekuti ubve muno mukombo. Ndikati kana iri nawe Samoni hatisi dambudziko. Asi chandiri kuda pano tiri kutaura tiri tese. Precious wakabata foni. Ndinoda kuti rekodhe zvese zvandichakudayira ndichiita. Uyu munhu wacho akauya achiti hanzi ndiyakandidedza kuti azonzwa nyaya dzandaikurukura ndiri mumba mangu. Andobva aramba akati inini Precious ndichimudedza ndakamudedzera mumba mangu kuti azotora foni yakaita sei yakabata. Ndikati hapana kuramba kwamunoita. Ndatobuda ndakuenda. Special ndobva ashedzera. Uchingodzoka ikoko uri kuwana unosvika uchitsva neSamoni. Ndikati kana ati Samoni harisi dambudziko.
handimuri kuti masamoni acho ari kubva nekuna mambo. Ndopandakazotaura shoko rekuti ndinoridawo rine signature yani yemutungamiri wamambo wapresident. Ipapa handina kuramba nokuti samoni ravakati varuda kundipa samoni rekuti ndibviswe panzvimbo pandota sei pandiri kugara. Iwewe pamasamoni ese wakambonzwa kana wakamboona rine rakasainiwa napresident? Ava vanhu vachiuya handiti vakauya vari nenzira yekuti vadata sei vari kuuya kuzondimbunyikidza. Mabvunzwa kuti pamasaboni ese amakambona muupenyu hwenyu pane rimwe chete here ramakambona nemudivi wapresident? Aiwa, handisati ndambosangana hangu nemasamoni. Kana Commander Street? Handisati ndambosangana nemasamoni. Saka kana mamusati mamboonana imimi makazoita sei kuti mutaure mazwi ekuti ndiri kuda rakafanana rine mudindo wapresident? Chakazondipa kuti ipapo nditaure shoko iroro vanhu vakauya vachindishungurudza pamba pangu. Saka inini vakauya vachitondishungurudza ndiri pamba pangu nenhau yekuti ndarambire kunopinda kun'anga. Saka pasamoni vachizoti varuda kundipa samoni. Kuti handisati ndabvunza mubvunzo wekuti pamakazotaura mazwi aya manga matangira papi? Handisati ndakubvunza. Hamusati mabvunza. Ndio mubvunzo wandakubvunza kuti pamukazotaura pavakazoti Precious newakauya naye manga matangira papi chakazoita kuti Precious auye kumba kwenyu achisiya kuenda kune dzimwe dzimba? Ndo nyaya ndataura kuti vakauya vachiti tiri kunzwa vanhu vachitaura kuti wakati haugari munyika yamambo urugara nyika yeZimbabwe. Munhu wavakanzwa vakataura wauri kuziva iwewe kuti vakati ngana ndiani? Vakati hanzi ndiRudo, mwana wepanext door. Rudo wachari ku? Ndo zvandisiri kuziva nokuti musi wauya nesamoni ndakatovabvunza mawitness acho aripo here ane umpo wekuti ndo zvandakati mashoko andakataura. Rudo ari kunzi ndiye akataura ripoti yekuti ini ndakataura kuti handisi kugara munyika yamambo ndiri kugara nyika yeZimbabwe. Alright. Takubvunza Precious, tipandire chapupu hwako wekupa kwamukaita samoni ava kuti mhosva yamukavapira samoni ava ndeyei? Inini sekutanga wacho vakutaura ndakasvika kumusoro kwake zveshuwa ndetobva kubasa vari kuti Rudo zveshuwa akanditi zvonechi mama vanzoere zvazvichaurani Madam Chibi kungodhi vangu vachiti zvoni inini kumatari ini handopindi da kuona wacho iye anondiudzeyo vanhu vada kuchichidzira vanhu kuti nezita rekuti mambo da kuona kuti achinibvisa iye kuti anobvisa panapa ndiani. Ndinoda kuziva usati waenda mberi matsanangurwa wawakaitwa naRudo uyu manga mamboti kudii? Ini ndaitofamba kuti pazotaurwa nyaya iuyu kuti anga achitaura mazwi aya. Ana asekuru vaiva natsikamutanda vaiva vatoo nemadhezi varipo. Ndofa kune vanhu vanga vasara vanenge 4 5 vasati vadi vapinda matari vanova vanhu vanga vachiramba. Ndopakati zvoni imimi ndimi vanhu vekwamambo vacho ndakanzwa mambo vakati zvoni hapana munhu anoramba kupinda matari pana babasi paruzevha. Munhu wese achizati ari pano asingadi kupinda pano anongoenda kumusha kwake oenda. Kana nzvimbo ichinzi iri kuda kucheneswa munhu wese ngaachene. Ndopakati Rudo yakanzi ko vanhu vasina kupinda matari acho vanasikuru vakuti vakuda kuvhara matari muchavaita sei? Ndikati aiwa isu tinotanga tamirira kunzoti matari avharwa tozotora action yakataurwa namambo. Zvikanzi Chibi yes Rudo wacho yakutoti kana even ndamufonera izvizvi anogonopupura nokuti akugara kufuresa if anga angoyo kumasungiro kwamai vake. Akati Chibi anga achiti zvoni ini handiti sei handitombopindi matari handiiti izvozvo ndakuona wacho mambo wacho iye anouya achindibvisa ini handigare pamba pamambo ndogara pamba pangu handitongwe nemunhu. Mashoko yakangondibata ndova ndachedza munhu kiri special ndati handozvataura ndozvandizotaura Chibi papatombopera mazuva papera mazuva paipa ndisati tombonyora samoni ndopandakabva ndaenda kupi kuna Chibi daunzi before ipapo ndakashidzwa nemuneighbor wake waanga achitaura akatotuma mwana kuri kuseniseni yanga achiti akatongorara zvikanzi mamanzo ekuno nandaenda ndichipinda padhopa akabva angonipasaini yekuti nyararai teerere zviri kutaurwa kuseri
ndakamira ndifunga zve 30 minutes zvanazvoti ai ndakuda kuenda chibi achiudza mai maurukira vacho kuti zvoni imi makabvumire kuti upinda kumatare wacho at first dai makatoramba kana nyora dziri kunzi muna kuti mwanyoredze musatese musabvume akatara hobho zvikaita akatoneto semunhu anga ane zvaangada kuita ukumba andatobuda mbamemuya ndopatakazoenda na special ndikati imimi kana imimi musingadi kupinda matare hamumanikidzwa mufanira kufurira umwe munhu kuti chi ita so imimi zviitirei zvemumba menyu musafurire chi mai maurukira zvanzi mimba makanzwa mai maurukira vacho ndichivaudza makaregere kutenderera kuya kuno kuseri kati koindegoya kuno kuseri kuzotsvagei zvakanzi abva ipapo anga achokiya aitotaura nesu achitofamba achokiya dhuwa rake abva atobuda mugedhi vatokiya gedhi rake zvikanzi inini handiudzirwi panapa inini handisi munhu wekuno kana muchida kushandisa zita rekuti mambo nikwandiri hazvishandi mambo vanotongwa kwaarogara ikoko ndikati ndo muromo wandanga ndichida kuti udzokorore uzotaure iwoyo inini zvimwe zvese handina basa nazvo but wedhi ranongokaisa mambo mukati ndio pandiri upindire ipapo ndikati muromo watotaura iwoyo datokupira samunhu muromo woyo akati chichotora foni kana uchikwanisa kurekodha utorekodhe unzi mhinduro dzangu dzandinoda kutokupa panapa ndopakandi namukusi imimi mashoko enyu amukuziva here mashoko enyu kuti andokupisai futi samoni wai zvikanzi inini samoni renyu handimborirambi asi samoni iro ngauri rine mudhindo wamunangagwa kana kuti anzi mudhindo nesignature yamunangagwa ipapo ndaitotaura nevhoisi repamusoro akutoita zvekutopopota vanhu vese pamaraini ipapo vamwe vakatoungana akati inini handiudzirwe chichi ndikati inini zvekutaura mashoko amangotauraiwa dai musina kumenshina zita rekuti mambo mukati handaimbopindira panyaya dzenyu akaramba achingopopota chete achingopopota saini ndopa ndakangoona kuti izvi yadzikisira mambo nokuti zvinopa chidzidzo kune vamwe kuti mambo vanongodzikisiwa nemunhu angoda ndopa ndakati ndakupa pasamoni pakaita mazuva futi sindisati ndapa samoni riyeriye ndagara ndatozonyora samoni ndandapani special ndataende munopachi inemo pachibi ningiri samoniri ndikuona special ngwadikidiki adzoka avati hanzi zvoni ye munhu akanyora samoni wacho ndiye ngauyi vanangodi ndarisa mumba vandazomushidza special makuseni ataenda ipapo kuseni kumba kwavo ndofa ndine vhidhiyo yandakazotora achitoramba murume wake vanogara naye akatomba muti naiwe chingosaina achiramba achidii achitoganza zvokutoti ipapapa kuzvininipisa hake yari ipapa hake anototora mashoko mamwe asingatoiti amwe andatotedza kuti nditaure pamberi pedare zvandiri kuda kuziva ndezvekuti wanzwa mashoko ataurwa naPrecious ndiwo wakasangana naye ndiwo akakupa samoni ndiye zvakare waunoziva Precious unomuziva achishanda ku anoshanda pamusoro ipapo dare musati maenda mberi akaita mazuva achindituka everyday achishaudha imbo yangu yakapinda mumupanda make avati zvoni mugodhoi saatenzi achipotsera imbwa yabva yadzoka kumba kunoku ndopa ndakabvunza vavo panext door pake paseri ndikati naimi kwete kuti mugodhoi rinorevei anzi isi tozariri rekutuka ndikati zvakanaka ini chazobvunzwa vari mambo ndovanokwanisa kundiudzawo kozi inini wedhiro handirizive achituka pakadarika mapurisa anofa achigwida makashedzwawo ndimi makadzidzisa mapurisa enyu avo yaimuonesa munhu andapiwa iri chichi achingolaudza everyday aingopopota saka izvo tazvinzwa mazwa ari kutaurwa ari kutaura kuti iwewe haurespekte mambo shoko rakasvika apo paclub apo rekuti izvo vanhu vese vari paclub vese ngavasuduruke vamboenda kudzimba dzavo harina kusvika munzeve dzavo ndamborinzwa oraita una kurinzwa ko rakataurwa namambo kuti vanhu vanoda kucheneswa harina kusvika pamba munzeve dzavo koshoko raukaramba kuti izvo vanhu inini handitemewe nyora kana kuti kana kuenda kunatsika mutanda rakanga ririrei ari kunzi apa ari kutaura weinyora munhu akatouyawo achitura nyaya dzake mumba mangu uyu ndo pakadedzwa kunext door achinzi yaunze nyaya dziri kutaurwa muuyo ari kurambidza munhu kunotsika hauna kurinzwa here shoko rokuti izvo panotsika mutanda ratsika mutanda pese pavaita mamiting avo anatsika mutanda endai kubasa kwangu zvori chero pavakaronga program yekutanga
yakatipoti ndandisipo pavakaita programu yavo yechitu iyoyi yokupesira ndandisipo pamamiting avo. Chinhu chokutanga ndechekuti mudunhuka mune vanotungamira maditi paclub pane vhidhiyo andizvozvo vehidhiyo ivavo ndo vamai makaenda makandobvunza kwete mupurisa vehidhiyo vanovabvunza kuti chero zviripo here zvinodziiswa mutanda voziva vakangowana dambudziko rangari paclub kwete ii ndozvinaida ndivabatsira paya vozi vehidhiyo ndo vakauta kuti dzika mutanda avo pamusoro pemazviitika nezvakazvidiwa kuti zvizivikanwe nezvikuafekta mumusha. Vhidhiyo chairman wenyu ndiani? Vhidhiyo ndimunaso. Shoko raakataura rokuti pari kuuya tsika mutanda rakasvika nemunzeze handinamborinzwa. Saka munomboenda kumusangano here kana kuti munongoti ndina vhidhiyo? Ndiri kunyepa hangu ishe Changamire. Ini musangano yese yakaitwa yen'anga ndina musangano wandakapinda. Ndiye ndiri kubasa kwangu. Nokuti kazhinji nyaya zhinji musangano yese zvakadoka kuma4 pamwe pacho notaitoita chichemo chekuti vanhu vekumaChina vanhu vekwachiHwai vese vanenge vari kumabasa vanopedzana 3 vamwe na4 pamwe pacho vagonzwa kuma5 zve 30 minutes but iye anenge aripo anotopirifira kana kuenda kumunda make haabvumi zvese izvozvo. pamwe pando vanoitwa mai maurukira mai maurukira vachiuya mumba mangu vaitouyawo vachitaurawo tsananguro dzavo dzavakapiwa pai pavapinda mudare ndobva vauya vachitaura kuti ndakanzi ndinofanirwa kuchekwa nyora asi chaakundinetsa ndechekuti ndafonerawo vekudzinza rekwangu vari kunditi takarangana kuti kudii mudzinza rangu ndonyaya yakauya nani namai maurukira ndofunga ndopandakavapindura ndikati saka imi muchaita sei nokuti muri kuti vekudzinza rekwenyu vari kuti kwete handizvo zvatakarangana pai mudzinza isi takuita zvechechi saka imamafunga kuti kudii ivo vakati ndo zvandandaya kuti mukuzondibetserawo undipewo ruzivo vanototaura vanotoripo mai maurukira kusaziva kuti vakadzoka iri kwavanga vakaenda aiwa munomamuna kusaziva kuti vakadzoka iri kwavakaenda pamwe pandoda kutaura Changamire pari kunzanzi ini ndakanotakura kumugodhi ndina rudo ndofunga zvekunzanzi ndakanotaura nyaya iyi ndiri kumugodhi ndina rudo ndofunga nyangwe mukasvika mukomboni handina munhu wandine naye kumugodhini ndikasachera mvura kuma4 ndinochera mvura kuma12 ndiri by 1 asi nguva yandiri kunzi ndakanotaura nyaya iyi ndina rudo kumugodhi ndiyo yandiri kushaya. Imamai mune shamwari here? Handina shamwari ini. Sei musina shamwari munzvimbo mune vanhu vakawanda kudai? Handitori nawo rudzi nawo ndosaka ndingotamba yangu ndiri ndega. Inotonzi shamwari yangu mwana wangu kana gogobhunu ndiye munhu anotomboya achitandara neni kumba kwangu. Mukomboni handina shamwari handidi kunyepa. Nechii chikonzero? Zviri pandiri ndo zvinongondirambidza kuita shamwari. Zvakuenda futi nekudhipenda nokuti shamwari dzacho dzine chimiro chipi. Noni handitongotambi nemunhu wese. Inotonzi shamwari yangu ndi gogobhunu ende gogobhunu ndevanotoya zveapo neapo. Vanova ndo rimwe gurupu rikunzi ndakarifa. Imhosva yekuti izvo makati dzimwe tingataure makati izvo muri kuda samuno rakanyorwa munangaro. Zvine chidzidzo chamunangaro. Inini chimudindo chamunangarwa. Mudindo ndinobvuma kwete kuti hanzi katapira. Ini muchimudindo handirambi mudindo nauye mudindo ndakataura. Noti chigireda chacho hatizivi chigireda ndechipi chaida kubviswa nacho. Ayo taurai zvamakanzwa imi. Maziviro enyu uyu munhu? Basa rangu mataraita kazi kuda mudindo wamunanga wakwari ezvitokwane vatadzimipuranachi greda research mapepa izvo ndizvitokwana zvinonyima greda rinobvisa uno
kuti nditoda grade rinondibvisa. hanzi ndine maraitsi angu ndakavhota inini ndikukugarira pavhoti yangu handikudzirwa neumwe munhu vhoti yangu ndoyaikuti ndive pano takapinda pachimutindo chamunangara hanzi ndoda signature ipapo chiti panyaya yechimutindo ipapo ndimbotaura wangu ndoda unoziva inini ndikana ndakatarisa ndiri kuti inini pane chinhu 1 chekutanga mudindo wamunangara wokutanga mudindo unenzi wamunangara ndimamba mudindo wechipiri wamunangara mwana ari kutonga nyika iye uye munangara wamunoona uyo anototi baba kuumambo kuno kumusha muri kuzvinzwisisa kuno kumusha ndokumusha kwake kuno kwandouya achitoti baba saka kana muchishora vamunangarwa manzwa pa mambo vasimuka pavaenda uko pavabuda mai majani zvavanga vachitaura kuti iwe une chokwadi here kuti ungandituke uri kuona washora vamunangarwa washora ani futi washora mambo taura zvinyu vanoida kutaura gogodera yachinoda kuti chinhu zvitaura zvese kuti tingatizvo kunyeba tinacha nekuti behavior yake chiti behavior kuti danga ari murume akagara apapa asi munhukadzi ndungadai sundatopedza nekuti behavior chiti behavior ana yakuratidza mudai andivika usaita mamasos kana uri mudana kuti haini handina zvandoitwa ya zvamuri kutaura zviri kunzwika uri kunzwa kutaura kuri kuita nevauge ndova unogara navo vambotaura kuti unogara nana gogodera kavo ndevakugarisani vamunogara navo matauriro avari kuita pamusoro pako iwe uchiramba nyaya kuti aiwa kubvuma nyaya kupeta ramba richiri nyoro wakaripeta raoma rinogodoka godoka ingandabvuma wani kuti ni pamudindo wapurezidendi ndakataura pamwe pandiri kuramba ini pekunzanzi ndakati simba racho rakara wakanga wachishandisa kuti uzotaura zvapurezidendi rakanga riri ripi panduda kutaurirai kuti ndizotaura zvapurezidendi vanhu ava vakauya nenzira yekundimbunyikidza pamba pangu ndobva ndavadayira kuti chii ini ndichinovhota ndakavhota ndiri ndega zvakare kuvhota kwandakaita ndakavhotera rusununguko ndo madayiriro andakavaita kana mati muruda kunditi muruda kutipa samoni odhiyo musi uyo havana kurekodha eudhiyo ramakazoratidzwa nderavakarekodha musi wandavandipa samoni ndo odhiyo ravakazorekodha musi waitika ruzha wesewo handindo pavainditi saina here nichitini handisaini nyaya yandisingazivi ndo odhiyo ravakaita sei ravakazotora asi musi waitika nyaya iyi havana kuda kutaura aiwa handizivi kuti akatangira papi ndo zvandakavadavireni ndopakatanga kutora vhidhiyo ndichitotaura izvozvo vachinditika saina ndobva ndavati handisainiri kanyaya ndisingazivi hapana zvandakambozotara nandopa vakazobuda panze nokuti ava vaiti baba godhi vaitonditi uyu special vaitonditi saina ndikati makundudza futi ndisaina ndimati samoni nderangu asi chakakurambidza kusaina chakakurambidza kuti usaine chii chaicho chaicho kuti uye wasaina kuitira kuti nyaya yako itongwe iwe wasaina wakati zvinozoita sei wakasaina aiyo ini chakandirambidzisa kuti ndisaini vanhu ava vachiuya kwandiri musi wavataura nhau yesamoni ndichiti ndinoda zoda samoni rine signature yamunangagwa inhau yekuti chi vakanga vati vanoda ndipa samoni rekuti vandidzinge munzvimbo saka ivo vachizoya nesamoni vachiuya vachindipa samoni vachititi hanzi nderekushoka vakauya vachiti vanoda kukudzinga munzvimbo ivo varito wakati handisaina handidzingiwe munzvimbo aiyo ini chandakazoti nditi handisaini vakazoya vachinja statement vachindashora mambo
ndosaka ndakati ini musi wandataura samoni ramakauya naro imimi muchiti muchandipa ndere kuti muda kundidzinga munzvimbo ko nhasi mazoya nesamoni rekuti ndashora mambo sei mira wakadi kusaina kuti uzoya vakonese muno mudare muno kuti vakandisainisa apa vachinditaura aiwa mambo ndevatagaripa mambo ndevatagara apa vakadai so kumari yedare iriku handina hamusi kushanda ndiri kushanda hangu asi hakuna mari muri kushanda zvanyasa hapana mari unoshandirei pasina mari nekuti zvinezvi tarisawo nemhosva wina tonga kwautoitwa so uchapirwa judgment inoda kubhadhara kungovavarirawo kuwana kwekutandara kwatiri kushanda kwacho kungovavarirawo kuwana kwekutandara zvinotambudza ambuya ndakutaurira chenzi chokwadi regerai kuyera nyoka negavi ine ruma mazuva muri kutaura muri pane vanhu hafadze vanhu vanouya nawo kuna mambo ndosaka vauya nawo kuna mambo kuzotaura kuti mambo isu imi mambo makatukaniwa hazvirambike nekuti mamwe emazuva wataura avataura waita si watambira zvaverengwa musamoni umo zvauri kuramba chete uri kuti handina kutuka asi ndakati samoni raita se ringarisainiwe signature yake ipapo pandanjikumbira hangu nokuti ndaida kuti ndofunga musoro wanditambidza samoni ndakavabvunza kuti mawitness acho aipo here pandaituka pamuri kuti ndakashora mambo pacho ava vakanditaura kuti mawitness anotori mawitness ako iwe vanokumiririra kuti hauna kutukana aripo ini handina witness nokuti kwandakatukira kwacho ndikusei saka handingati ndine mawitness nokuti pandakatuka pacho handipasi kana nezuva racho randakatuka mambo taura kuti wakanga uinana amai vawaitaura navo kana amai maurukira amai maurukira musi wavauya nenyaya yavo vanhu vakatoya nditobuda kuenda kubasa saka kuti tiniti ndine munhu anondireverera panyaya idzodzoka ndinganyepa ndakatodhumana nawo ndichitobuda pagedhe ndichitobuda padhori ndichokheya dhoro rangu kuti ndibude ndiende kubasa saka kuti nditi ndinganyepa mambo kuti hanzi ndinoti ndine mawitness anondireverera kuti musi wazvakaitika ndandine mawitness handinganyepa ndikwanise kufonera kana vatatu zvavo kana 4 yenishi muzoona kuti kuvengwa kwake nevanhu here kana kuti chii ndogona kuti vafonera izvi zvinoisa foni palaudi monzwawo vanhu kuti vanenge vachiti chii vanhu vakutoshushikana nenyaya iyi senge apa last week pasina kuuya kupinda kuno kudare vanhu vakatovhunza kuti asi nyaya haichapindi mudare ndati aiwa iri kupinda next week vanhu vese vakutorwadziwa nezvaakaita kozi anopa chidzidzo kune vamwe vemunharaunda nemazuva ako manzwa api manzwa acho awanda kapa mama umbowo hwekutoti akashora mambo wavepo wesi kana achitaura kuti chidhindo ndinoda chidhindo chine nesignature yava Mnangagwa kushora dare nekuti ndinogara pavhoti yangu kushora dare zvinove zvavataura vega mai avo chokwadi izvozvo ndinobvuma kuti ndakaita sei ndakazvitaura ikoko utori kushora mambo ikoko mavhidhiyo andakamutora musi wacho watakazomusiyira samoni
ichi chinhu ichi chiri kutaura kuti pawainetsana navo zvokusaina wazvinzwa wanzwa foni zvayakaisakudaya ndinombomara ende zvosvo takaudza kuti handisemi nokuti mauya machinja samuel nokuti vachitanga kutaura nauya samuel vakati vada kundipa samuel ri kundidzinga panzvimbo wochidzingirwei ndo zvandisingazika ivo ndo vakandiudza kuti vada kundipa samuel ri kundidzinga panzvimbo ndosaka ndakazotaura nauye kuti samuel racho rekundidzinga panzvimbo kana richiuya ngariuye rine signature yani yamunangavo ndakamubvunza saka pa vachizouya nesamoni ranga rava rechi2 rava neimwe statement futi tinoda kuzikanwaka mibvunzo yedu inobvunza pakuti chaukanga uchinzi iwewe unoda kupuritsirwa papo apa padzimba paubve nauye kunopinda mudai nauye kunopinda kung'anga yanga iri nauye kupinda kung'anga mubvunzei kuti ndiye egera asina kupinda muungiri asina kupinda mumatare ana sekuru vakatowanda vanhu ivavo mubvunzei kuti pane here pane vamwe vacho vamwe vakanba kupinda patakambosvika pamba pavo nauye takaendera kwachipi inhau yekushora mambo chete kwete kuti hanzi takamboti zvana sekuru nekuti apo pasamonera harinambotaura zveng'anga manje ivo vachiti vakuda kundipa samoni vakati vada kundipa samoni kuti handindarambire kupinda mung'anga kazhinji kana tichitaura tinotaura nyaya iri kubuda pasamoni dzimwe nyaya dzinenge tichivakiridza kuti tiedze kuti munhu handisitikuti tinotaura zvinhu zviri kutaurwa pasamoni ndo zvatinotaura takangobuda chete ipapo takutovaka imwe nyaya vazinzwisisa saka iwewe utoza ukatuka mambo kutuka mambo kwacho mupuri yako ere kuti wakatuka mambo wakataura uchishora mambo kuti izvo samoni ramambo makope hauridi unoda samoni resignature yamunangana izvo wazvibvuma vakatozotanga kuunza samoni renyu rekutuka asi rekudzingwa riri kuuya nokuti hatigare nevanhu vakadai somudunhu isusu vana vadiki tozodzidzei dei anga asina kutaura nezvamambo asina mumishina zita ramambo ka kwakuri kungotsiudzana kwedu pokugara but paakazotaura zvekwamambo manje ndopo ndakabva ndaramba ndikati aiwa haungodzikisiri mambo tingokusai wakadaro vamwe vese ava vanga vakakuokera kuda kuti vazodzidza chii mangwana mwana pamhou anongoita sezvo wakaita izvozvo changamire ndichitaurawo nyaya iyoyo pane vanhu funga musi watanga noisi iyi mumba mangu makauya futi bepa kuchinzi kune makauya futi bepa ranga rakanyorwa list ichinzi yanyorwa nameja nabvukumbwe zvikanzi munhu ari pekutanga ndini kuchinzi kune mahousehold anokwana kuita 10 mahousehold ese anokwana kuita 10 achiincluda inini ndiri kunzi mahousehold ese aya ini ndindakamafurira kuti asapinda pai kung'anga asi kuti nenguva yacho yabva tabva ichinzwa ndokwakatangira nyaya tabva ipapo nhau yelisti yakauya musi vachangobva kudi musi wazorehwa huko zvatirikutsanangura ndafunga ndambotaura kuti tingabude munyaya yatifamba nayo tikutaura nyaya imwe chete kuti iwewe wakatuka mambo murambo wako ini ndikukumbirawo mawitness acho aivepo ndituka mambo kana achifona ngaafone mawitness acho abule pandakatuka mambo kacho ndo pandiri kukumbirawo ichangamira mawitness acho ngaamafonere vachitaura nepandakatuka mambo ndiri inini signature yamunangagwa zveshuwa kutaura ndakataura asi pandakatuka mambo pacho ndo pandinoda kuti afonere mawitness ake acho apupure kuti ichokwadi ndakatuka mambo ndakamira pakati because handina shamwari mukomboni nguva dzangu zhinji ndosora ndiri kubasa muso yangu handina kuiramba ini ndabvuma wani kuti president mudhindo wapresident ndakazvitaura zveshuwa asi pandakatuka mambo pacho ndopandoda kuva mawitness acho ngaachibuda pandakazvitaura pacho ini zvemudhindo wapresident handina kuramba ndakataura ini saka nyaya iripo ndeyekuti iwe wabvuma kuti wakatuka namha wakatuka mambo saka kubvuma kwako kuti wakatuka mambo chaturira zvakadaro kuna mambo
uchivadzivisa kuti abvuma nyaya yake kuti ini chokwadi ndakataura mazwi aya tichabuda kuna mambo. Ini handikwanisi kukupa judgment kana kukupa kuti tinodai kana tinodai, asi ndinokwanisa kuita taura chete newe kuti uzive kuti yaukaita imhosva une mhosva kutuka mambo. Saka unotobhadhara kutuka mambo. Mabhadhariro ako aunofanirwa kuita, chekutanga mambo ane makorokota, isisu mutonga ane mapurisa aanetuma, vese vari pasi pamambo vanotongwa namambo, vanenge vauya kuzonzwa nevari kuti vanoita mabasa, vese vazive kuti mambo haatukwe. Wakatuka mambo wapara karando kasingaperi. Shoko rechipiri, iwe wataura kuti unobva kwachivi. Takatsimudza kana kuti maminitsi akanyorwa achipinda kwachivi kunova ndokunobva president. Vakazvitambira vanoti mwana uyu ari kugona here mudunhu make. Tombokubvunzawo. Handizivi. Handizivi. Hauzivi kuti vanotambira vachiri. Vangamire. Tambokurukura nemwana wenyu. Mhosva dzake dzaari kuguma panapa. Mhosva yekutanga ari kuti ichokwadi, ndakataura mazwi ekuti ndinoda samoni rine chimudhingo chapresident. Tamupa mhosva ipapo wakatotuka ndokutuka kwokutanga. Chechipiri, mazwi ari kutaura ari kupota achiramba achibvuma. Pane audio yataura panapa kuramba kwaakaita kusaina samoni. Kureva kuti hapana discipline. Murikumenyepera uyo ndiye watikutaura nezvake, wamasiya magadzika apo watikutaura naye chii abvuma. Nai mwanangu chivi mazwi yako yawataura muno mudare uri kuyayeuka. Ndeyapi mazwi yataura pambekudare rino? Mamiro anga akaita newe. Wakamborwara? Ndakamborwara. Wakarwara chii muupenyu? Ndakarwara nepfungwa. Wakamborwara nepfungwa? Wakaziva sei kuti urwara nepfungwa? Ndakanoudzawo chipatara. Ndakaudzawo chipatara. Kuchipatara? Une mapepa? Pane makore. Ndakarwara 98 kusvika 2001. Saka anorwara nepfungwa angave nememori yakanaka kudaro? Anorwara nepfungwa anogona kuve nekuyeuka kwakasimba kwakadaro? Ndakangopiwa mapiritsi ndichiti hanzi ndekurwara nepfungwa. Wati? Ndakangopiwa mapiritsi ndichinzi ndekurwara nepfungwa. Budisa tione mapiritsi iwayo. Ndakamasiya kudhara inini. Adhokota anoitwa Dr. Niwatiwa womuHarare. Dr. Niwatiwa? Ndo vakandivaitipa mapiritsi. Hauna pepa rako rinotaura kuti wakamborwara nepfungwa ndiri kupi? Pana makore. Pana makore ndandichiri mudiki.
nokuti mapiritsi acho ndakatanga mapiwa 98 ndopandainawo mapiritsi wayo. Saka uda kunyorerwa tsamba oenda unochengetwa mapenzi because wauya wakupengera muno mudunhu mangu ndizvo unoti chidhindo tochidhinda kuti uyu aende anoonekwa kunorapwa mapenzi padare ndizvo kauyo atobva kuno totomwita aende kupolisi vomwendesa kunorwara mapenzi nokuti anozokanganiswa nevanhu vachimurova kana kuti vachipikisana naye vachifunga kuti mutano. Saka iwo muridzi unoti chii? Handizivishe, munotondibatsira ndimi. Ndosaka ndauya kudai. Aiwa, hauna kuuya wega nokufunga kwako. Wakasungwa, uri musungwa. Nokuti ndanga ndichitima mapurisa vangu vanga vachiuya kuzokusumudza kana kukuisa simbi wouya kuno kudari. Nokuti basa rangu nderekugadzirisa nhubu nevanhu vanoda kuzvitonga. Pane vamwe vatongi. Saka iwewe wawanikwa uine mhosva iwewe. Anokutengera chikafu unogara ndiani? Ndotenga ndega. Unotenga wega? Iwe mupurisa wepakrab. Munhu uyu ungataure kuti chii pamusoro peupenyu hwake uyu? Anorarama sei? Anoticha sei? Anoticha vanokreshi. Vana vekukreshi? Kupi? Kwa Chidavaenzi? Chidavaenzi wacho akadi kumupa pekugara? Anofanira kuti abve aende kwa Chidavaenzi. Handizvo? Ndine chikumbiro hangu. Izvi mataura kuti aende kwa Chidavaenzi. Akati anoda gredha unokwanisa kumudzura paaripo pana. Hapana munhu ane simba rekumudzura. Saka inini mukasamupa gredha ini moyo wangu haufari ndichangamira. Nokuti anoinfluenza vanhu uyeyu. Ende vanhu vemuclub munovaziva kuti vanhu brains dzavo dzinetsoti zvakanaka. Saka pakasava lesson paari iyeka. Ngave lesson chidzidzo kune vamwe vese kuti zveshuwa mambo vari kuvanotonga. Nokuti munhu akanzwa achiti ndoda grade, akaona grade asina kumudzupura, anenge aramba ane simba iroro. Vanhu vanoramba vachitongotera tsoka dzake idzodzo. Saka grade arikutaurwa namudzipura kuti wakusimuwa baba club kuenda kwa Chidavaenzi. Wazinzo? Club wako ndazvinzi ndiro grade rakari kutanga iro ruda remasimbi ndisikuziva vari kutaurawo zvegiredha racho kuti vachatumira risimbi. Iwewe ndingangoti mhosva yako wambotanga uchinyepa, asi iwewe pachako nemuromo wako wazobuda uchitaura zvakare, kuchipokana nemashoko yawanga watanga uchitaura. Wanga uchiramba kuti hauna kuzvitaura, asi apa wataura kuti wakazosvika pakupindurawo nezvikonzero. Saka pakupindurana kwamakaita ndipo pawakatora mhosva. Vamunangagwa vari pano ndivo vakandituma
kuti ndiwe ndinoita basa randiri kuita, kuvagadzirirawo nekudisciplina vanhu mucommunity nokuchengeta nherera nekudzidzisa nherera. Saka iwewe uri kushanda unoripa, wakambopenga si wakapora. Iwewe Justina unoripa, ndazwa kuti you are intelligent, you are bright, utori munhu akadzidza ari kutodzidzisa zvana ECD kuti upinzwe basa, kupiwa responsibility, kureva kuti ichokwadi wataura hako kuti wakambopenga, asi anopenga haande kunopinda basa rekudzidzisa nokuti memory yake iri right. Saka pane zvawaita unoripa mbudzi 5 kudare rangu nemhosva yekutuka nekudzikisira mambo uchinyepera mutungamiri wenyika. Nekufurira vamwe. Hunhu wakaipa nekusateerera. Kana usina kushanduka, hunhu wako munyika yangu dzokera kwawakabva. Kubvira izvozvi ibva pacountry plan. Ukaonekwa unenge uri kutrespass, with immediate effect. Wazvinzwa here guard? How many days to stay Germany? Plus what cost? Court cost ana kubhadhara mudare kugara kwangu panoripwa $35. Unayo here izvozvo? Unoiwana rini?
muna December unenge waiwana kupi? To pay court costs, five goats, (21 days), to pay. Kanazo ne payment plan ndimi asi there's a 21 days to pay. And I'm saying pacho ndiri kusuduruka zvarini Mwati pakusuduruka kwacho pakusuduruka pakusuduruka kubva panzvimbo ipapo zvanga zvakakuomera kuti suduruke nasi. ndotokumbira ndinokwanisa hangu kusuduruka January. Wati ndokwanisa kundokumbira wangu kuzosuduruka January ndiye ndapedza zvese zvandii zvine zviripo zvacho zvinhu zvangu zvandandinazvo nokuti mhuri ndinayo iri kuHarare. Iri kuHarare mhuri. Unoenda kuHarare ati ndokune mhuri yako? Vanhu vanotoriwo nemhuri dzavo. Aiwa ikoko ka apa ndikakupa January January ndinoenda suduruka zvangu ndendapedza kugadzirisa matsamba angu. Aiwa apa hatisi kutaura mukuwirirana nokuti handiti wewe wandituka. Handina kuramba mambo, ndabvuma mhosva yangu kuti handina kunge ndaziva kuti kwakuri kukutukai. Zvamataura ndabvuma. Saka ndakumbirawo kusvika January aiwa kusuduruka ndoita zvangu ndoita sei? Ndosuduruka. Unozokumbira kune vedare nai vakomana unenge wasiya waita sei ipapo? Aiwa hapana chandoda kusiya ndaita zvangu. asi pano iwewo chatakudzingira ndechekuti une influence nevamwe vanhu wakangwarisa. Saka chinotadzisa kuti iye unonhingiriki mwedzi uchipera woenda kuna Chidavainzi. Pari zvino dzimba hapa hakuna vanhu vakazara. Saka ndoda ndiri kuti kusvikawo January vamwe vanenge vadzokera nokuti vamwe vari kungoya kuzoshandira mari dzemafertilizer, vamwe vari kushandira mari dzevanawo dzechikoro. Saka kusvikawo January dzimba dzinenge dzaveko iko nokwakazara kwaDhuswa. Iwe Gandhi uyu ari kugara murumu ipi uyu? Mumeni house here kana kuti kunoku kune imba iri kuno? Mukomboni. Precious unoti chii ndiwe uri kugara nemunhu uyu? Mambo imboga yangu yakapinda mufenzi mupanda make akati puseki mugodhoi kufanana naTenzi imbwa kutuka imbwa. Saka ndogarisana naye sei? Wanzwa vanhu vanofanira kuti haugoni kugara futi nevavakidzani vako? Ipapa ndikutoza tikabva kuno muromo wake kuzvinipisa ari pamberi penyu. Muromo wake anoita kudedera ipo paya. Unomadaro here? Mambo, ina handina kana shamwari mukomboni ini ndinogara mukatosvika pamba pangu panotori nemupanda. Ndabva kubasa ndinoswera ndiri mumba mangu. Vanzwa nyaya dzavanotaura, vanonzwa nyaya vachiteerera ndichitaura ndiri mupanda mangu. Handina shamwari mukomboni mangu. Ane murume anogara naye mambo musoro anomushaudha manzwa. Kushaudha zvezvi panze zvezvekuti unotoshaya kuti uchii. Ndokupa 7 days unonotsvaga kwaunokwanisa kuenda. Unhu wako watadzika kugara nevamwe kutokupa kodzero yako yekuti 7 days uri kunze. Unoziva kuti kutuka imhosva. Handina munhu andakambotuka ine mambo. Code of conduct imhosva. MuZimbabwe hapana munhu ane kodzero yekutuka mumwe munhu kana kurova mumwe munhu. Anzi ndakatuka ni naye mambo. Aiwa, handisi kukutongesa, handisi ndokuchengeta ke. Ndoza ndiri kuvhunza anzi ndakatuka ni. Ndiri kuda kuende unogara nevamwe. Aiwa, zvatopera. Sumuka hako unobva 7 days too much off.
ndosanda ndakumbira mambo kuti January zviite mupurisa 7 days